namai Ruva? Ah, sabhuku. Sabhuku ndo vakazokuudzai? Eh. Ah, ndakavaudza saka tatida kumirira kuti vakapedza basa mogogara pamwe chete mugoinda mose. Imi manga mafunga kudii? Kana toinda tose kobata maoko. Moda kuinda nababa Ruva ka? Eh. Musainda moga zve. Handindi ndoga, toenda navaruva. Magona, ndozvinoita kukadzi izvozvo, nekuti mukaenda moga izvozvi vanhu vanozoguma voti hanzi makadzingwa pamba nambuya, vambuya. Ndachimbotaura namai vekumberengwa. Ho, mazotaura navo? Eh. Ehe, pane munhu wandakapa nhamba dzasabhuku Mautsi kuti ngava ngaataure nasabhuku Mautsi kuti mugozokwanisa kutaura namai venyu. Kwanzi vari seiko mai venyu? Kai iko zvino kai ndakachimbowa BP yekukufungai. Ho, saka kwanzi mubve pamurume here, vasikana? Hai, kai ndoda kuonai tibatana mochobata maoko. Ho, modawo kuinda nene here, vasikana? Toda kuita rewi. Koindoenda kundoitei? Hapana. Awo, hapana. Alright, ati andichiseka hangu, handindi nemunoinda nababa Ruva, handiti? Eh. Chimirirai murume mugozongoinda mose, mondo mogodzoka mose. Taramba munhu oti waenda kuya oti handichadi kudzokera kumusha kumurume, handiti? Todzoka tose. Ehe, chimirirai baba Ruva vashande vagowana mari yekuti mugokwira mabhasi, ndoyamunemaida zveizvozvi. Moinda imi namemo nemurume, mofamba mose, modzoka mose, handiti ka? Eh. Ehe, mugare zvakanaka nambuya ikoko, muchidya mose zvakanaka, handiti? Tiri kudya zvakanaka chaizvo. Muri kuguta. Zvandimoona kuti ndati mutengege matomatisi aisiwe, muryewo zvine matomatisi. Eh. Ehe, muchazondotora mamwe. Mota muchibhajeta mari yashoma, nekuti iko zvino kwaane gwendo zvekumberengwa. Eh. Saka ita musingapfachuri pfachuri mafuta ada achiko here, mongodira zvishoma zvishoma, vasikana. Ndozvatiri kuita, chira zvishoma. Ehe, moita zvimatangi mapuwa mapaketi mangani? Paketi rimwe. Alright, hazvichagadzirisiwa. Chimbo sevha ipapo. Ndavabvunza matemba kuti matemba munawo here, vakati havana. Maita matemba, vati hanzi hatina matemba, asi kwanzi ndikahodha ndokuudzai. Oh. Nebhinzi ndo dzimwe dzandachibvunza, uye even bhinzi dzekubika dziya ngade mama undipei nditaure namai nasabhuku ndivabvunze kuti bhinzi dzekubika dziya dzekukwatisa dzowanikwepi. Oh. Sekuru. Kutanga kuti sabhuku watese kuku. Hello. Hello. Mai Ruva. Ndataura navo. Ah, makaita basa. Wouya munhu wejoni akazokubatai? Pane munhu wandakapa nhamba dzenyu. Ah, asati atibata. Ivo hama dzavo idzi handizivi kuti dzakatiwana nhamba dzako. Ndini sorry, handina kuzokuudzai kuti kune munhu wekumusha kwana mai Ruva wakachitaura nhau iyoyi. Ndikati, "Ah, inini nhau dzekumusha kwana mai Ruva uye nezekuti pakaita rufu handidi kuti ndizonyanya kuzopindira ndirini. Chiregai ndiudze sabhuku kuti ndikupei nhamba dzasabhuku, mochigofonera sabhuku, nekuti waiti hanzi mai vamai Ruva vanoda kutaura namai Ruva." Ndikati neniwo ndinototaura namai Ruva pafoni yasabhuku, saka ndiye munhu wamungatobata iyeye kuti vakubatsire kuti mutaure namai Ruva. Uyezve ndakasingadi kuti pazonzi mangwana mai Ruva vakafuma vakakwira bhazi vachienda Mberengwa, kwete sekunzi vakadzingiwa pamba. Haimbozviona imi musingazivi sabhuku. Hayi, akaita basa. Ndakatofara nazvo kuti kana vane hama dzavo zvaitika zviri nyore kuvadzivisa naimono. Ndizvozvo, saka sevhai nhamba yamai amai vavo iyoyo. Uyezve ndavativo mai Ruva ngavasainda kumusha kwavo baba Ruva vasati vauya. Hatidizvo kuzonzi mangwana mai Ruva vakadzingwa nambuya. Ivo kumusha kwavo nezuro vakambondipira shoko kuti ndachikwidza kuti ndachikumbira muvakwidzi vauye, ndikati aiwa, uyu munhu anomusha wake uyu. Zvozvotere kuyose vari kuda kuti munogonzi vakwidze vauye, vaivapa mari yebhazi here? Aizozvazizoiti zveimi hamungakwidzi mukadzi wemunhu zvemurume wacho uri kuodzokozi sabhuku vakakwidza mai ruva kuinda uko kwete sekuti imi ndimakarambanisa vanhu. Ndiyo mai vacho vamai ruva. Kuyu kuzonyanya kuvada fast fast indava. Chiregai murunda imimi ndavaudza mai ruva kuti mirirai baba ruva vauye ndo vane mari yebhazi inoyo vakati ngavakwire vanovabhadharira mari yacho here uyuyu vanongozongoita. Vachaita zvakarongeka. Baba ruva vatomusadero wani vakati tinozoenda tose. Baba ruva vari kure here angati ndakati Mpango wakuda kuti vamutaure mese. Ini ndanditi kwandotouya kuno ndotodriva 30 kilometers kuuya kwa Ndakuri. Saka mazvinzwa zvemama vodii votumigwa mari voinda here mai Ruva? Ah, voga vangamboendi voga. Nekuda kwei? Ah, ngoenda voga vadzoke ende mushabhani macho mabhazi acho ngoga vakwidza papa kana kuti mushabhani vanogona torashika kutoinda. Zvoda ndiripopo chiinda chingonovaonavo nekuti kana vatoenda kangudzoka kwacho angotodzoka vana muchimbiri vane vachikuda kutambura. Hakutoti mai vati kufamba namakumbo. Baba avo vakura avo havangafani kuti kumvura avo zvese vachingoitawo vachingononangira vachingocheregwa mvura zvechida kutoti ipapo kana vakangoenda vanotonosiyapo tochira mvura yakawanda toinda tongonovata tomachidzoka. Motobatsirana zvekuchera mvura dzacho. Mozadza. Musana unogwadza ke? Aka. Mugomira makaita sekuti munoda kubudisa chinhu. Aya, hangotobatsirana mbotochera mvura chaiko. Imi sei muchifunga kuti mukadzi wenyu akaenda kumusha kwake adzoke? Ndinoona sekuti pane zvinhu zvamunee muchindivanzira vanzira chimbondiudzai shuwa sei muchifunga kuti mudzimai wenyu adzoke akaenda kumusha kwavo? Kumusha kwavo ndoti kangwe tikaenda naye handiti tikasvika kumusha kwavo ivo kwavo vane vachimuda kutoti tingaagare ari papi ari kuno kwana mai vavo zvachose here kurambanisa mwana nemurume here ndozvamuri kutaura? Ehe, iyo ndozvanenge vachitoda. Zvakamboitika riini baba Ruva? Zvakamboitika baba. Nekuti tikaenda kutozonovabvunza kamai Ruva vacho moziva. Zvakanaka vone kutoti yangu naiye muridzi une foni iye akafona iye akasvitsa foni kuno unoda kutoti ndi ndambototaurana naye taura kutoti ti ishuwa here kuti ndozvakaitika. Wokuti kumusha kwakaitika zvinhu zvishuwa. Mune here mari yekufona munhu uri kuSouth Africa zvo? Ari kuSouth Africa? Akodya mari kure. Kure. Na kure. I think nyange zvakaitika kana kusaitika muono wangu ndewokuti imi kana mukange maenda paholiday yenyu ye5 days atichakupai vanhu kumbondozorora dziya dziyaka. Indai nemukadzi wenyu kupi? Asi musati maenda ikoko ndo vana vanotanga vatora mabhedhi. Mukanga mapedza kutora mabhedhi mochiinda namai Ruva naMemo mumwe ungasara asari kauya. Moinda moinda imi ndimi munoziva kumusha kwamai Ruva, mai Ruva vazi kumusha kwavo. Ah, unokuziva. Samoti vanorashika wani mushabhani. Ah, mushabhani kubva kuno kusvika mushabhani. Nokuzonobata mabhazi ekubva mushabhani achienda kwavo. Ndopanongotora asi kana ukango iwe ungadi kuinda unogona kunovakwidza mabhazi anongoenda kutanga. Azozoda here indai mose. Ndakufanira kutaura kuti because ndimbuya vavo ka vari kuregwa. Handiti? Vanonzi vakakuru vakarera mai Ruva. Mungondobata maoko mose muri vaviri ndo zvakanaka handiti? Kana moita urongwa hwenyu mochiita urongwa hwenyu hwehoko handizozivi amwe mareasons enyu ekuti munofunga kuti mai Ruva havadzoki imi ndimunoziva. Handiti? Tongonoonana tongonoonesana tavakoko. Imi munoda kutonyatsa kubhilivha mariona kuti guva racho zveshuwa vakashaika. Kutoti pamwe vanogona kuti ipapa apa pochikwai pamwe vakashaika ivo vachida kumboona vachida kuonawo muzukuru wavo. Mbuya vacho vakambozviitei? Vakambotozviita. Kuti mbuya vafa? Tiri kwavo ivo vangobuya vongotora. Ana aitora. Ivo kwavo kumusha vachingotora mai Ruva vachingonogara navo kupi kumba kwavo. Nyangwe pakurima vangona kungoinda pakurima paya kusuyakura kukohwa kucheka uswa hweya hwekupfurira dzimba vachingovako. Kugara nana muchembere. Ndimi munotogara nana muchembere. Ndini ndaimbotogarana nana mai. Saka nerimwe rupandi imi muri kuhla kuti mairuva vakaenda voga havadzoki. Naya kutoita. Ndozvikuita. Saka michiindai mose, saka munoona manje ndine ndichionera zvimwe zvinhu kuitira mangwana because papa zve zvaatu zvinhu. Uku kuvana vachiona paindaneti vakaenda kumaraini vanokuonai paindaneti paipai vane voti mai vakadzingiwa baba ruva pakatanga kupinda mufashani. Ndozve zvitsvagwa nevanhu. Izvo mune history dzenyu dzatisingazivi. Handiti? Saka ameno ndimunoziva. Amuzviona ina kwasi kushandira imi. Saka guys ndizvozvo mameseji enyu ndasvitsa ese, zvikafu zvakasvika kumba, vanhu takavatumira mari, sabhuku takavatumira mari yavo yema-airtime neye vakaenda kuchipatara, zviripo futi zvese izvozvo takavatumira vakati yakasvika. Uya wegrosari wakatumigwa futi takamutumira akanzi yakasvika. Zvakanaka, zvakanakisa. Apa paizvozvizvi like as usual zvinenge zvichiitika zvose tiri kutozvidhokimenda sezvatakambotaura paya paya kuti kune vamwe vanhu vakazi voinda kumba kwani, handizozi kuti vakainda here kumba kwana mai vamairuva vakandovazivisa kuti ah mairuva variko vari kubuda paindaneti vakadai vakadai, kana kuti titi vanoti zvakadzora here kana kuti konzi vane mari here. Ipapo inini handidi kunyeba, it's a big disclaimer, handizivi. Asi manje kune nhau ndakavaudza bari vavo kuti kune nhau yakazochiitika kuti ndakapa sabhuku nikirikini munhu iye ndikati taura nasabhuku ndo vanongatokwanisa kudii kunge vachiziva kuti zvofamba sei kwete inini. Sabhuku ndokuzondiudza kuti chi vanhu vaya vakadi vakavabata. Uyezve ini ndasazoudza hangu sabhuku kuti pane vanhu vatakapa nhamba, saka vangasatozivi kuti vakapuwa nani nhamba. Ndobva mai vamairuva vazofonera sabhuku, vakafonera sabhuku ndobva shoko rerufu rasvika. Mai ruvavo vakati ndizozviziva, ndikati baba ruva vanozviziva. Saka kwete sekuti mai vamairuva manje vakabva vachiti kuna sabhuku kwidzai mairuva bhasi vauye kupi kumberengwa. Hambozviona manje ndikavaudza apo vari vatsvaka, ndadzoka pavhidhiyo kuzozvitaura sezvo ava vanhu ava vakaudza mai vamairuva kuti vange ndini tibatwe ndizosvika soko kuna maikira vazive kuti mai vamairuva vakabva vati mwana wangu ngaauyi ngaakwidzwe bhazi nasabhuku. Sabhuku vakati aiwazve ini ndinogokwidza mairuva bhazi sei, uyu mukadzi wemunhu uyu wamunotaura imi mai vamairuva kuti ndimukwidze bhazi. Mind you mai vamairuva vakangotaura nasabhuku vakabva vapa direction yekuti mairuva ngavakwidzwe bhazi vauye kumba nekuti hanzi ndiri kuita BP yekuti ndiri kusuwa mwana wangu. Ndo zvandakanzwa izvozvo izvo. Saka ndikati izvozvo zvoda here, uye mari yacho maiiwanepi imi sabhuku yekuti mukwidze mubhazi, uye vaikupai mari here mai vamairuva vacho kuti vari kuti hanzi ngaakwire bhazi auye. Mai vamairuva vasati vatotaura nababa aruva kuti vati mwana wangu ngaauye. Ambozviona manje tati tingozviite pajekerere seizvozvi sezvo kune timu inenge ichizoenda chinotaura nani namai vamairuva, tati zvigare zvangova clear both sides sezvo nhau idzi dziri kuita back and forth sezvizvi. Inini ndokuti indoona hangu divi rangu vadii kana kuti madii mairuva kuti mumirire mabaruva kuti vatange vapedza basa vadzoke. Mari yacho yebhazi munayo here yekuinda kumusha uku neyekudzoka? Mari iyi yavanoti hanzi ngavangokwira mapuwa here mari mapuwa nani mari ambozviona zvekutaura. Ndikazochibvunza imi babaruva tozokubvunzai afterwards kuti imimi suggestion yenyu moda kudii, asi ngatimbotanga tawo zviri paaudio pacho apa apa kuti vanhu vadii vazvizwewo. Ende uyezve inini I think chikono chandakuda kukumbirisa kune vanhu maybe vekumberengwa kumusha kwana mairuva, kana motyindawo kumusha kwana mairuva kuya kuyaka chisvitsaiwo zvimwe zvinhu chaizvo chaizvo kwete zvinozoomesera mhuri yana baba ruva namairuva nanambuya vaya, nekuti ava vanhu havana mari ava. Tida kuti vanhu vazvizive or else futi tida kuavoida situation yekuti kuda unofunga kuti tikapusha ava vakaenda kuna ava vachawanawo zvavachawana vekumberengwa. Handizvo vanhu vetoda kusa big disclaimer, vanhu vakabatsirwa nemashemarian ndeimhuri yekwana baba ruva, kwete kuti sitononhanikira zvekuenda kune imwe mhuri yavo same family iyoyo kuti vange vese vachiwana kana kuti chikafu kana nezvimwe zvinhu. Toda kuti pange paiswa big disclaimer so that hapazoiti sekuti isusu toda kushandisiwa forefront yekunzi ava ngavawanewo vakasara kumberengwa ava vakokoko vakanyanya kuwana zvinhu, saka ngazviitwe feya feya. Amozviona nekuti nandizivi magariro vakaita, asi ndoita sekuti pakanyatsa kumira zvakanaka nekumusha kwacho ikoko. Kumusha wako kumira kwakamira zvakanaka. Ivo vanhu vachingodaro kuti mai vangovuya chete. Ah, ndangogara ndataura izvozvo kuti disclaimer, handidi kuzoti like paita sekuti puri kugwidzwa kunzi uyu ngauye ndokuti pamwe zvinhu zviuye kwandiri kana kuti kudii. Uye nandipo pakuti musha wemunhu uparadzaniswe. Uyezve ngativakoshasi pakuti moona manje pressure inei yakuzoenda kune vamwe ka kona vanhu vakuzochiti sabhuku kwidzai munhu bhazi auye. Hazvisi right. Vanhu ngavamirire murume wake adzoke. Uye vasi kukwanisa kuti vange vachifona kuti vakumbire baba ruva kuti mukadzi wangu wako ngaambouya andionewo. Ndoona sekuti papo panenge paresveka. Fola yako iri kunhuwa, mhepo iri kubva neikoko. Saka apa pachiuya padhuze umpohwo apa. Zviri sei? Makazonzvenga sei nezuro? Tatauya nemurume kuti mumbotaura naye, mumbohwereketa. Makainda wani? Handina kuinda chaizvo. O, makatiza. Mapuhwa tii kumagrosa? Fulawa neraisi neshuga nemachasi nemadomasi. Ko ufu? Nebhaketi rechibagwe. Mamuna kugaisirwa here? Ndinogaisa mangwana. Ko magoregere kungogaisa kahwani, modzokera zve mokwira nekudzika here, mairuva? Haya. Modii maregere kugaisa kamwe? Ndakatenga zvinhu izvi. Saka mabagwe mamasiyako? Ee. Wo mozongondotora mangwana? Ee. Vari sei mbuya nasekuru? Hambuya nasekuru vanogwara, vava nani ko zvino. Vananika, vakapuwa mushonga, vari kumwa here? Havari kumwa. Vakurya? Havo vakudya. O, havachanyanyi kuvata mumba here? Havachanyanyi. Ko gizi? Hagizi vava nani. Uri kumwa mishonga here? Ee. Ko ruva? Hari vava nani nemuntu anga akabakwawo nayo. Furu? Nefulu yeyi. Makazodii? Haunomwa mapirisi. Uri kumwa mapiritsi. Ko imi hamusati marohwa nayo ka? Saka imimi ndimi masarirwa. Musi wamucharohwa nayo, saka munokolapsa zvemi. Yangu iri ishoma. O, munayo asi ishoma? Ee. Saka hamuna kurapiwa pakarapwa vamwe here? Handakanorapiwa mishini. O, makapuwa mushonga?